Munzwei mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Senator Njambi Natasha, Junior Minister weDefense kuJunior Parliament of Zimbabwe. Gore zvaradai kunopera, vanhu vanofara munzira dzakasiyana siyana. Vamwe ndo vanofara vari mudzimba, vamwe kukereke, vamwe zvekare ndo vanotura zvinodhaka. Zvakaita semutoriro, kuputirwa kwembanje kana kunwa hwahwa. Sezviya zvatikuona zvikufamba pasocial media, zvevana vekumbare vakatura zvinodhaka. Kutora zvinodhaka kunokanganisa utano wedu pamwe nenjere. Vana ngatisiyei zvinodhaka. Zvekare vabereki, vana ndevedu. Ngatizive kune vana vedu panguva dzose kuti tikwanise kuvaranga. Gore zvaradai kunopera, mwanasikana, mwanakomana, iwe neni tine basa. Handei tinoshanda, nyika inovakwa nevene vayo. Handidi kunza mwanasikana anzi ane mimba kana mwanakomana avakaimba. Ngatizive zvatikuendera kuchikoro, tidzidze kuti ramangwana redu rinake.